kana pakutadza pabonde anogona chara kunyanga dzani kuti pomera zvakundisira zvakwandisa teerera unzesha ndakatokunda teerera ataurire manje pamusoro changa zvimwe nyaya yangu undosangana muswati taura chada kusunungura nechepari zvinoka ini handichada mukadzi andaura kuti atoka ndakuzisunungura kana amene zvinopara kana amene ngachiita zvaanoda musha wacho ini handichada mukadzi alright zvinogamuchirwa chiteerera ndikutaurire. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Patisa nonoki. Iwe siruruka. Iwe simuka iwe. Iwe ugara padhuze nyaya kuti patatopedza ipapo kusigara padhuze. Mubvunze madhedhi kuti uchiri kundida here. Dambudziko ndore? Zvii zviri kunetsa? Madzimai vangu vanoita kumwa mushonga vachida kuzviuraya. Nokuda kwei? Nyaya dzacho dzavanomwira dzisina musoro. Taura dzisina musoro. Yekutanga takaenda kunohora fertilizer. Tapuwa fertilizer ukambani. Kusvika kuye kambani yaita mistakes atinazviona. Taita extra 1 bag. Kusvika nokuti tuteza kuita zvino fertilizer yawana 1 bag. Ndizvo madzimai vakaenda panext door. Vanoti sikulo nonzi ndizvo zvaitika kumba uko. Sikulo kwakuchuya ndochinzi nanzoti peta fertilizer yawanda panapa. Saka ita kuti tishiyane fertilizer iyi. Izvo vatine hansi. Ndozvo vakamwira mushonga izvo. Ndozvo vakamwira mushonga. Right, yokuchipiri handetinzwe. Yechipiri ndakatenga trouser. Ndinge ndidwa ndakapa mari makauya mutengero mbatya. Vatenga mbatya dziye trouser yatadiki. Ndine muzukuru wandaigara naye mwana watete. Ichi sekuchinipa trouser. Kana ndazowana mari kutengerai. Alright, muzukuru watora trouser. Kwachena goruna arima. Vakandudza muzukuru wenye atengesa foja mara isati anayo. Mwana kutamba trouser hadzidzoke. Apo ndandiri kufura kuharare. Ndikati alright kana uchikwanisa kuende mudi mubvunze mupiwe mari yacho. Adzimai achisvika kuye uye muzukuru no trouser haana kutenga. Alright kochitipa mari yacho kazi ano mari pari zvino handinayo. Saka vachiti hauna mari chitipa kuno trouser chacho wakapiwa chodika chinitakure. Ndopa vakatanga. Ndopa vakamwira mushonga izvo. Ndopa vamwa mushonga. Zvaiti zvimwe zvacho. Musuro utagara tifunga. Sikuti sizopamba tine nyaya dzangati kutaudza kuti chinetsana. Kusvikira watezwa ravazo. Dzidzi dzangachitaudzana chinetsana. Aiti nyaya yakaitika kumba kwangu. Pane nyaya dzekupuredziwa nadzimai vangu dzokuti vanopota vachiita zvechifambi ndochokwadi ichocho. Yekutanga yacho ndakabata mubhedhu redhended. Firiji rese rakauya rakaona kubva kuma8 kusvika pfungwe vanhu vakasiyana naye. Ndakazongodziona vanosiyana nazvo. Wakabata chikomba. Yes. Chiri mumba. Yes. Chakarara mumba. Bedroom. Yes. Tumbosiya zvomushonga. Right, wakaudzani? Kana natezwa ndakatosvika kwaari tezwa. Ukazokwira ida rechikomba chako? Ndina kuita izvo chakabva chatiza. Hauchizive? Ndinochiziva. Alright. Imwe ndeipi? Izvo zvimusuno kuti tizotanga kuti tizoendesa kumba kwavo vauda kumwa mushonga. Vakabuda kumba vachifonera naamai vavo kuti uya kuno. Madzimai vaenda kumba kwavamai. Vakandifonera 3 o'clock ndikudhindura. Madzibaba ndasumuka. Ndakubuda basi. Kusvika munguva dzokuti inini ndinoita kuti madzimai asvika ndibvunze kuti kwaamai vacho varisei kuti kuhwara. Madzimai havana kudaira foni yangu ino. Kusvika panguva yekuti ndakazofona foni haichaina. Ndakazofona kwatodoka chino ndinzoti madzimai vasvika sei nekuti foni yaamai yanga isingaite. Ndinzwe kuna amai kuti amai ko foni ya madzimai masvika vaamai vacho varisei. Foni yadzimai yasvika. Ndobva ndafona kunina wavo. Ko madzimai vasvika here? Uchinzi no madzimai venyu vabudikira kuti foni yakuna Melissa ndiyachungu. Nina wavo futi. Tofuna kuna Melissa. Right, unovakadzi vakati. Pari zvino ndane 2. Okay. Wakapesa rakita riri mbonde nowe. Uyu. Paakabva kumba.
baba akakupa ere zvakafanira pabondewe ane 5 months and a half changamira murume wangu aida kuroora mukadzi wakatora inini ndinokwereta kuziteuti atengesa kujezi aenda kubvisa makwata zvake akatenga mitri akavakaimba akatenga property murume uyu vanaenda mukoti ndichibva naye mukoti ndobva vatiti mwanangu tiri kubatsireiwe chienda panyamaro kunopika dare ndokuziva kunobva ndikaita vato ndichibva panapa ndakabva ndaenda kumba nenyaya yekuti andane nebepa ranga ndinaro ndakasvika murume wanga akati nditambirei madzimai munotambirei makadiwa taakudzokera kumba kwomukadzi uya wakaita sei wakatora uyu vane mwedzi nemaweeks 9 mukadzi uyu kubva ipapo atinozobva ndaita sei taonana ndakabva ndaenda ndichiti ndakaya nesuru ndakabva ndaenda manheri yacho ndakandikudawo chikafu avo varamba kanyarara ndakati komunyarare zvakachinzi ndichakupai mangwana yacho ndakazoenda kuma9 ndakaona adzimai achisvika maplese andikakuati mamukasiye changamiri andikunyepa vandati varipo here baba vazoteerwa vachinzi varipo ndakati ndoda kutaurawo navo vakatanga kumovha vachifamba havana mupindura vasvika padho vakatoka jaidzwa chukati musata nyoka ndobva ndati ho shuwa ndakavhura dho changamiri vandapinda mumba ndakahwisa mukadzi uye avabva vabuda bva vatora bhaiki vaenda kuporisi vavati kumba kwangu kwaita bhinya makandipa mapurisa havamukwanisi vauya nemota neporisi inomboma panga pane muzuka womwana watete wangu vakasvika ndakagara naye ndaiti gadzirisa nyaya dzedu ndobva ndati ndikukumbira kupisa kumatenderero kupinda mota vati ndobva ndabvunzwa nyaya tichienda kuporisi musuku rebva atsanangura kuti sekura vane dambudziko tatora nyaya yedu vana vati vatasvika kuporisi vatatora nyaya yedu bvanzi mukadzi imamai mune mhosva mugari pasi kumbosunga futi vatagariswa pasi vatanzi bvisai find $30 $60 avo vakati havandiziva vanoziva kuzeyawo tine vana 4 tanwaro redu 2 vazukuru redu 4 nababa inini kuti ndinzi ndoda kumwa mushonga changamira nyaya yekushungudzo iri rondai pandikadzoka pacho ndakasungirwa dhoo mumba newaya ndakapiswa shedhi rakavakwa pamusuwo ndobva ndakanzwa kuputika padenga papane matai ndobva ndati ndakanzwa po pandasvina bva ndatora mumba makadzara hudzi vandavhura keteni vandaona shedhi chibvira ndobva ndatanga kuchedzera mwana wangu ari papasimba yake parefu mishana bva ndati tageti ndafa vamwe baba vangu ari parefu mishana vakasvikirana nawo apo vakasvika vakapfeka trouser asina sheti kumusoro vakasvikirana baba yavo vachidzi ndanzwa noisi ndakati iwe uku kune noizi handei chichi kuitika ndopa vakasvika vana dhora chowo nandine vana 2 vanga ndinawo vandabuda panze vakandibvunza kuti madzimai ndianaita zvinhu ndakati amen watanga ndiwe kutofona kuporisi wanzi ipai adzimai enyu foni amai mukufungira ndakati handina wandikufungira manebha yangu tinogara zvakanaka ko murume wenyu ndakati handizive kuti iye ndo zvanga achifunga here zvinonetsa kuti ndinoti ndiye nokuti handinomuita sei handinomuona kuseni kwacho bvaya natezvero vangu vakati ndikukumbirawo mwanangu tikuziva kuti pana pokaya nemapepa tinachifanira kuti tisingataure newe unoda here kuti tigari pasi titaure nyaya yedu ndakati ndinoda pavatora baba vamwene vangu pavati baba sara kugadzirisa vana muzondipa kuti zvapera sei amwene vangu vanga varipo vakabvaya nokuseruko vasvikira mukomuriro womume vanhu ngebva kugara kupi ikoko amwene vangu vaendaona sekuru kuti tichitaura nyaya yedu atete wangu vamwe hanzvadzi yemumba mavanga bvati torai mukadzi yemuyana yapa apinde mumba ava tivapendura chenosangana vandapinda mumba vandachidza sekuru ndikati nai sekuru achinzi hapana kwakumanyira kenda ndini muridzi wenyaya vavazoenda kwavanogara kuna vadzimai vavo amwene wangu adzinzi vakabvisa $3 kuti endei mumba kuti tikukumbira sori nezvakaitika zvinhu zvaparara tozomubatira kana kunzi kwaita sei kwachena ndobva ndati sekuru ndizvero vachinzi hazviiti ini ndati ndakairamba ndiko hazviiti bva ndabata muzukuru wacho wandikaenda nepolisi vati mari iyoyo vati pese kuyafanira vachidzoka imodzosera kana zisingaiti hazviite sei chimbomira wakafeva here handina kumba kwedu takatenda changamira chindafeva vasvika nini vachitodzana abereki vangu vakatofona bvanzi wei naye ndobva tasvika vakazobva kumba kwedu vachita zvekutiza hanzvadzi dzangu dziri muno vakatoti pamusoro ipapa ndiri kuuya wati wakapedzera nikiita bonde naye ndane 4 months and a half aiwa wakapedzera iwe wakapedzera kiita nini bonde naye 4 January pesa apa kuri kujenyu iwe ukamboteerawo here nyarara iwe ukamboteera ukadzingwa here ndakatosvika ukadzingwa here handina kudzingwa apa ari kupi pane zvinhu ari kumba kwani kwangu uri kupinda here mumba make akangosvika nhasi pindura mubvunzo uri kupinda mumba make pane zvinhu handisi kuti nokuda kwete pane zvikonzero changamira taura zvikonzero ndizvo zvokuti zvandataura zvekufeva zviye izvo zviri kuti pacho pangachitaura nyayatichi izvo wati aiwataura kuti ndati chichi kuti asa kupinda mumba make haana zvino mumwakadzi here anazvo
chikungorikosha ndichokuti ndiudze paari kutadza pabonde ndimudze pabonde haana pakutadza pabonde anogona charakunyangadzira ndichokuti zvipomera zvakundisira zvakwandisa teerera unzwe ukararama 50 years panyika ukararama kana 7 years panyika pano zuva romuri dzisingatendero kudarika zvazvinzwa iwe zvauri kutaura zvesezvo rega ndikutaura munhu ari kukutonga akasiyana vanhu vanofungidzira wanzwa zvandabvunza here pana pauchipedza kutaura ndabvunza muromo wekuti wakapedza rinhu pabonde ndomubvunzo here wandafanira kubvunza hausiri wandaifanira kubvunza but unofanira kuzvibvunza kuti sei ndazvibvunza zvandiudza kuti zvauri kutaura kunyepa rongeka rega ndikutaurire akauya nezuro neakaya svondo yakapera nowagara onai vese vanofanira kugamuchirwa orit mboteerera ndigare pasi nditaure newe pamwe chete right pawakatora mumwe mukadzi ukamudza ndani mumwe mukadzi ndapindura mubvunzo saka ndopano dambudziko bozi iwewe uri kushandisa tsumo yekarehwa proverb nevakuru yokuti muti unowereka wakaita se kwaukarerekera une side saka izvino nhasi hatisi kukutonga hatina judgment newe wazvinzwa ndati hatina judgment nani dzokera kumba kwako tione magariro auchaita tosangana musi wa21 wanorini wanenguva yakareba sei nomumwe mukadzi wako right une imwe here nguva yako yati madzimai sori ndakapoya danga pindura mubvunzo ndati une imwe here musi wakati ndapoya danga ndosaka wauya kuno right musi wa21 uya nomukadzi wako futi yeyo wazvinzwa uya naye mukadzi wako yeyo iwe omari yebhasi uya musi wa21 nomukadzi wako uya nounofungidzira vacho vese nyaya dzakadai dzadziende panze ndedzangu pana endai taura madzimai kuti handei tichiparadzana muroti vaudze mira gara pasi ndodzangu idzodzi pana padzi bude panze vataurire undosangana musi wataura chadakuzisunungura necheparizvinoka ini handichada mukadzi kandaura kuti ndakuzvisunungura kana hamene zvinopara kana hamene ngaachiita zvaanoda musha wacho ini handichada mukadzi orit zvinogamuchirwa chiteerera ndikutaurire nhasi wamuramba asi handisi kukurambidza kumuramba wanzoka unoya musi wani wa21 chikonzero teerera ndine zvikonzero unoya musi wa21 ndoinokumidza kuya ndipinde naye pokutanga wanzwa. Looking for professional home care support for your loved ones? At Short-Ring Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Short-Ring Arms Community Care, fostering independence, improving lives.